he who believes and is baptized shall be saved, but he who does not believe shall be condemned. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Yes. Verse 25. Verse 25. Ziro kwazo ndinoti kwa muri. Ziro kwazo ndinoti kwa muri. Nguva inouya. Na zvino yatovapo. Na uyo kamataurire murumo. Akati nguva inouya unogona kumirira uchiti atakayimirira. Yes. Akakuti yatovapo. Yes. Hallelujah. Amen. Saka ari kutangire ati nguva inouya iyaziva kuti yapo. Ari kurefera kuma scriptures. Akanga achiprofita kuti time will come. Saka anotanga akota scripture ya prophet yakati time will come when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. Jeremiah chapter 31 verse 31. Yes. Saka anoti time will come about and now is there. Amen. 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 Saka anokota scripture unza idudzira kuti ndongo yachaitaurwe nazvino yatovapo inguva yei. Alright. Nayo vakafa vachanzwa mwanakomana waMwari vanonzwa vachararama. Vanhu vakafa vachanzwa inzwi remwanakomana waMwari, vanonzwa vachararama, vakafa. Amen. Hallelujah. Vakafa ndivanani? Inzwa Romans chapter number 5 verse number 12. Unzwa varume vaitaura evhangeri yaKristu. Verse 12. Yes. Saka zvivi sezvo zvakapinda munyika nemunhu mumwe chete, norufu rukapinda nerufu rwakapindawo nezvivi, saizvozvo rufu rwakasvika kuvanhu vose nokuti vose vakatadza. Saka nguva inouya nazvino yatovapo yokuti vakafa vachanzwa izwi remwanakomana womunhu, vanonzwa vachararama. Vakafa nezvivi zvakapinda norufu. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka vanhu vese vakaberekwa naAdamu after adya muchero are dead. Yes. Vanotozoraramiswa kana vanzwa inzwi remwanakomana womunhu. Ukaramba une nature yaAdamu hauponeswi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. That's why Jesus said to Nicodemus, chakaberekwa nenyama, chakaberekwa nomweya, mweya. Saka Mwari ndiani? Saka nyama ndiani? Obvious, nyama ndi Satan. Hallelujah. Amen. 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 Nokuti Satan kana achita mabasa ake anoshandisa nyama. Akada kuita upombwe anoshandisa nyama, akada kuba anoshandisa nyama, akada kuuraya anoshandisa nyama. Amen. Saka mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe. Kuna kuti mabasa aSatani ari visible: kuchiva, godo, nharo, kakava, kupesana nekuparadzana. Mabasa enyama. Kuna kuti mabasa aSatani. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 26. Verse 26. Nokuti baba sezvavane upenyu mavari, saizvozvo vakapa mwanakomana kuti ave neupenyu maari. Vakamupa simba rekutonga zvaari mwanakomana womunhu. Musashamiswa nezvandataura izvi, nokuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro. Akuzoti yatovapa, akangoti inouya chete. Yes. Nayo vose vari mumabwiro vachanzwa inzwi rake, vachabuda mumabwiro. avo vakaita zvakanaka kukumuka kweupenyu, vari vachimukira kuupenyu. avo vakaita zvakaipa kukumuka kwekutonga. Saka iye akutaura zve-judgment, resurrection ichaitika pakupedzera, ndo yakutaurwa nevhesi. Yes. Paakataura kuti nguva ichauya nazvino yaitaura pekuti vanonzwa inzwi remwanakomana womunhu, aitaura time yekutanga kuparadzwa gospel, kuti vanhu vakatenda watomutswa kwavakafa. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Kozosvika nguva yekuti kana vavata rufu vozomutswa kubutswa mumabwiro, vakaita zvakanaka vachimukira kuupenyu, vakaita zvakaipa vachimukira kutongwa. Yes. Hallelujah. Amen. Ndiyo nyaya yataurwa naEzekiel chapter 37. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka nyaya iri pavarume ndeyekuti vanhu titobva murufu tipinde muupenyu. Asi zvanzi tinobva kana tanzwa inzwi remwanakomana womunhu nekutenda akamutuma. Amen. Amen. Saka kana usina kutenda, nokuti kutenda kunaenda kudi, ndosaka atanga kutaura nyaya yekunzwa, obva ataura yekutenda.
kutenda kunouya nekunzwa, kureva kuti after hearing then somebody believes. Yes. You cannot believe before hearing. So it means no one can believe after seeing. Yes. Hazvisi kwezvo. Hakuna munhu anotenda nokuti aona chirema chasimudzwa muwheelchair. Ndatenda handazotenda kuti isimba raMwari ndatenda. Unotenda wanzwa gospel. Amen. Hallelujah. Amen. Ndio mashoko anaya aJesu Kristu aya. Ende ani nani anopesana mashoko iwaya apesana na Kristu. Amen. Zvino anopesana na Kristu anoenda kurufu nokuti Kristu ari kuenda kuupenyu. Ukapesana naye ukaona ufamba nzira yakapesana neya Kristu kureva kuti wakuenda kurufu nokuti haachinji nzira. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ende akatotaura kuti nzira inoenda kurufu inopindwa nevakawanda ore. Kureva Jesu akatopedza kuti vanhu vazhinji panyika panapa nevari kunamata vari kuenda kugehena. Vazhinji vacho vashoma ndo vari kuenda kuupenyu. Jesu akapedza nyaya iyoyo. Imi ndimungaramba zvai muchiti Mwari ane tsitsi, Mwari rudo, angaparadza vanhu vese vakawanda kudai. Aiwa, kutoparadza vakawanda ndo rudo rwacho. Amen. Kuparadza vazhinji ndo rudo rwacho. Zakaria akatotaura kuti 1/3 ndo ichasefwa panyika, 2/3 ichaparara. Ndepiko vakawanda 1/3 ni 2/3 ndavapo vakawanda. Saka shoko rakati vachadiwa ndo vari kunzoona Jesu vazhinji vanoenda nenzira yakapamhama asi vanoenda kunoparara. I2/3, 1/3 ndo icharifainwa mumoto yoponeswa kudai. Saka Mwari panyika panapa ari ngoda just a 30. Nemawandiro amaita panyika pano iwaya padiwa a 30. Nemanamatiro enyu seriousness yamuinaye chitsanya every January 30 days. Amen. Amen. Paridiwa just a 30. Zakaria 13 verse 8. Zvino munyika yose zvinotaura Jehovha, zvakataurwa naMwari izvi, migove miviri ichaparadzwa ndokufa, 2/3 shall be destroyed, asi wechitatu ucharegwamo. shall be saved. Mugove wechitatu ndichaupinza mumoto, hanzi ndichaupinza mumoto, ndichaunatsa sezvinorifainwa silver blast furnace, ndichavaidza sezvinoidzwa ndarama, ndichavanatsa, ndichavaidza, ndichavatesta nemoto sezvinoteswa gold. vachadana zita rangu, vachadana zita raMwari, ini ndichavanzwa. iye achavanzwa. 1/3 ndio iri kudiwa panyika pana. Saka chitarisa zvamakaita panyika pano kumachechi kwenyu kumawandiro amakaita, wozobatanidza Zambia neMozambique kusvika kuAmerica, uchiona manamatiro ari kuita pachidiwa 1/3. Hey. Saka Jesu akazoti vazhinji vachazouya kwandiri vachiti hatina kuprofita muzita renyu nekubudisa mweya yakaipa muzita renyu, tikaita mamiracles muzita renyu, handichavaudza pachena kuti endai kwamaitira mabasa enyu. I never knew you. Amen. But vari kudi, vari kunamata, vari kuprofita, mucharambwa muchinamata vakomana, muri serious muchipisa zvegumi, usina kana chikwereti chechegumi, svika pana Jesu kuti I never knew you. Kuti ndaibisa taiti kuti ndakavaibisira taitiko. Hey. Hallelujah. Amen. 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 Ndivhurira vaRoma chapter 12 ndiyo nyaya yatoda kudzidza naso, tikuperekedza nyaya nezuro. Amen. Amen. Hallelujah. Romans chapter number 12 verse number 1. Verse ya 1. Yes. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri. Paulo ari kuti ndinokumbira zvikuru kwamuri, hama dzangu, imi hama dzangu, netsitsi dzaMwari, ndiri kukumbira netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu, kuti mutore miviri yenyu chive chibayiro pamberi paMwari kudai, kuti muviri wako iwoyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwemwoyo. Kutora muviri wako uchiisa pamberi paMwari kuti chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari is your spiritual way of worship. Yes. Nekuti Jesu akati nguva inouya, hanzi akati chii, nguva inouya yokuti vanonamata Mwari vachanamata mumweya nezvokwadi, nokuti Mwari anotsvaka vakadini. Saka Pauro ari kutsimbidzira mashoko yakuti itonamatai mumweya. Saka kunamata mumweya nezvokwadi ndokupa muviri wako kuti chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, kureva kuti hakuna chinhu chakaipa chaunofanira kuita nebhodhi yako.
Amen. Amen. Hakuna chini chakaipa cha ufuma kuita ni bodi yakwe. Ndosa Paulo kuna wa Thessalonica chapter 5. Amen. Anati muwe wachene pamwoyo na pamweya na pamuviri kuti zviwanikwe zvisina zvazvingapomerwa nezvarashi. Kuna kuti bodi yako inofanira kuwanikwa isina chainopomerwa. Chapter 5 verse 10 ya second Corinthians. Paulo ari kuti nesu tinofana kuradzwa pamberi pechigaro chekutonga chaKristu kuti mwana mwapiwe zvaakaita nemuviri sezvaakaita, kana zvakanaka kana zvakaipa. Amen. Saka teerera unzwe, zvaunoita nebhodhi yako zvezvi haisi bhodhi inozviita, zvinoitwa nemunhu womukati. Amen. Saka munhu womukati ndiye achamira pamberi pechigaro chekutonga chaKristu achitongerwa zvaakaita ari mubhodhi. Kana akamboba ari mubhodhi achapiwa umbavha hwakaita iwo, nokana wapiwa umbavha unoenda kugenda. Kana akamboita upombwe munhu ari mubhodhi iyi munhu, amen, achapiwa upombwe hwakaitwa. Saka kana apiwa upombwe anoenda kugenda. Saka munhu achaparadzwa mugenda haasi uyu wakanitesawo, munhu ari mukati ndiye achaparadzwa ende ndiye achatongwa nezvaakaita ari mubhodhi. Amen. Nokuti bhodhi ichapararira muvhu yakatotidzirwa naMwari kudhaya kuti wakatorwa kufu, saka uchadzokera kwariri. Paulo nobva atotowo nyama neropa asvigari nhaka yeusha hwaMwari. Amen. Nekuora hakungagari nhaka yekusaora. Saka chii chisingaori? Mweya. Kuda kuti nyama haigari nhaka yemweya. Nhaka yemweya chii? Upenyu husingaperi. Haugarwi nenyama iwowo. Saka munhu ari mukati ndiye achatongwa nezvaaita ari mubhodhi achisenza kubasa kwatiyemu kwanosenza. Amen. Ombotora mari matiyemura. Haleluya. Bhodhi yaparara yaifukirwa muvhu raivhu, iye unomira pamberi paMwari akutongwa nezvaakaita ari mubhodhi. Haleluya. Saka kuti chinhu chirege kuzoitika iti, ipai miviri yenyu nawo chive chibayiro chipenyu chichene chinofadza Mwari. Kudi ikoko ndokunamata kwenyu kwomwoyo, kuda kuti it's your spiritual act of worship. Saka kana makunamata Mwari chirege kunamata panyama. Zvekuti ndimotoita zvinhu panyama muchichikuitira Mwari ude. Mwari ari kutsvaka vanomunamata mumweya nezvokwadi. Yes. Saka zvoreva kuti kana vanhu vachinzi vari kudya muna Mwari vanofanira kudya mumweya. Yes. Kana vachinzi vari kunwa muna Mwari vanofanira kunwa mumweya. Kana vachinzi vakapfeka muna Mwari vanofanira kupfeka mumweya. Kana vachinzi vari kufamba vanofanira kufamba mumweya. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hey. Ndokunamata Mwari wa? Yes. Verse 2. Musaenzaniswa nenyika ino. Imi vanhu vanotenda kuna Jesu. Shoko raMwari harina parakatisira mukana wekuti titenzaniswa nevanhu vepanyika pana. Ayo. Hapana kana one. Hapana. Zvokutoti mashoko amunotaura ekuti handingagodi ndiri munhu wenyama, au watoti ndiri munhu wenyama, watotaura kuti handisi waMwari. Yes. Wati ndiri munhu waSatani. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka ukazwa mufundisi ati ndiri munhu wenyama, atobuda pachena kuti ndiri mufundisi wani? waSatani. Paulo anoti imi hamuzi munyama kuti mufambe netsika dzenyama. Yes. Asi muri mumweya kana mweya waKristu achigara mukati mezvechokwadi. Nokuti ani nani asina mweya waKristu haasi wake. Yes. Saka munhu anotenda kuna Jesu haakaklaimi kana kuudzwa kunzi uri munyama. Hakuna munhu anotenda kuna Jesu ari munyama. Amen. Haleluya. Amen. Romans chapter 8 yakatiudza ikapedza nyaya iyo. Yes. Hatizi munyama basi. Kunyangodai mukationa ni masenya, nekuti masenyu ndeyenyama, saka anoonawo zvenyama. But isusu hatizi munyama. Takasiyana nemi singati varume. Hatitomboenzaniswe nemi. Amen. Amen. Takasiyana. Haleluya. Amen. Ndio saka tiona kuti paunoita strike paya, nekuti mari ngaiwedzerwe, ini handiite. Ndakasiyanewo. Haleluya. Amen. Vakuru vebasa vandozongo nditi achienda kumba ungagosenza wega. Enda hako kumba. Kana strike yapera uzodzoka basa. Ina handi strike. Amen.
Amen. Nokuti shoko rakanditi zviisei pasi pavatenzi venyu panyama. Yes. Muvateerere nokuvakudza musingakakaladzani navo. Izvi zvakataurwa vanotenda izvi. Hazvisi zvemacivil servants ayo. Ndezvavanotenda. Macivil servants vanoita house strike. Amen. Musazvienzanisa nenyika. Alright. Hey. Musaenzaniswa nenyika ino. Musaenzaniswa nenyika ino. Asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa naKristu kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza kwakakwana uye kwakakwana. Saka kana uchiziva kuda kwaMwari unofanira kuziva kwakanaka kujimufadza uye kwakakwana. Ukashotesa izvi washotesa zvese. Kungoshotesa one of these washotesa zvese. Full package. A full package. Amen. Amen. Yes. Verse 3. Verse number 3. Nokuti nenyasha dzakapuwa Paulo ndinoudza mumwe nemumwe uri pakati penyu arume kuti arege kuzvifunga mukufura paanogona kufunga napo, asi afunge nokufunga kwakachenjera. Zvikanzi kufunga kwakachenjera. Amen. Amen. Zvinoreva kuti kufunga kwaKristu, nokuti Kristu ndiye uchenjeri. Amen. Amen. Saka kufunga kwaKristu ndiko mweya, nokuti Ishe ndiani? Ndimweya. Haufunge panyama. Haleluya. Amen. Afunge nekufunga kwakachenjera. Mumwe nechiyero chekutenda sezvaakagoverwa naMwari. Kureva kuti hapana chemunhu chaanoita. Unaita according to what you were given by God. Yes. Even reasoning yako inaitwa according to what you were given by God. And that God is spirit, and you are in the spirit, so you don't reason panyama. Amen. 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 Saka zona kuti paiti chaizvo nguva dzose muchindirangarira. Haarangarirwe nebrain. Amen. Amen. This brain ndedzenyama. Hallelujah. Amen. Anoda vanhu vakavandudzwa murangariro wavo. Yes. Vakaitwa renew their mind. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 4. Verse number 4. Nokuti sezvatine mitezo mizhinji pamuviri mumwe. Nokuti sezvatine mapatsi mazhinji pasame body. Asi mitezo yose haine basa rimwe chete. Mapatsi ese ari pabhoti pangu apa haana basa rimwe chete. Amen. Amen. Izvozvo muromo uri kutaura, maziso haasi kutaura. Yes. Maoko haasi kutaura, makumbo akangomira. Amen. Amen. Matumbu akanyarara zvawo ari mukati. Yeah. Haaite basa rimwe chete mapatsi ari pabhoti. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Yes. Mitezo yose haina basa rimwe chete. Saizvozvo isu tiri vazhinji. Ndwa example yakakupa yemuviri unoyu. Aifananidzira isu tiri vazhinji. Tiri muviri mumwe chete muna Kristu. Mumwe nemumwe ari mutezo womumwe. Saka nauri muna Kristu, ini ndiri muna Kristu. I am your member and you are my member. So what I need, I get it from you. And what you need, you get it from me. Kana uri tiri muna Kristu. Amen. Amen. Each one is a member of another. Ndo zvakasiko zvakaita muviri. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Ndakambotaura mungu andikati pane zvinhu zvatinoita mazuva ese batisingazive kuti tiri kuti. Amen. Amen. Murume uyo anorwara otokumbira kubasa kundirwara onzaenda kumba. Amen. Amen. Shamwari dzaanoshanda nadzo dzomushaya pabasa kuaidet mike mike arwara adzokera kumba. Amen. Amen. Hama dzotoronga shamwari dzoti vakomana after work hatimbetienda mude tinoona kuti inda vachisvika kumba kwomurume vanomuona akarara. Amen. Amen. Vosvika vobvunza kushamwari inda. Amen. Yes. Pane pati iri pamuviri womurume inodaira inopindura zvabvunzwa kuti inda. Anoshandisa muromo. Matinzi vazotaurwa nemuromo. Muromo unoti musoro wangu uri kurwadza.
kana kuti mudumbu mangu muri kurwadza. Amen. Amen. Muromo watii pawataura? Andi wambozvita zvaireve zvaitaura. Amen. Amen. Zvaireva zvataurwa napoizvi kuti mumwe nomumwe ari mutezo wemumwe. Saka muromo mutezo wedumbu, muromo mutezo wemusoro, musoro ndewe muromo nedumbuwo ndere muromo. Saka muromo unoti dumbu rangu. Amen. My stomach, musoro wangu, kuda kuti this is mine. Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Ndo zvakaita vaKristu kana vari muchechi bhodhi yaKristu kudai. Amen. Ndo saka uchaona kuti ziso rikatosorwa harigoni chinhu rega. Panotombomirwa kufamba kana makomba anomira. Pari kuda ruoko kuti ruwezwa. Uzwa makomba otaura chandi. Zvapo. Kuda kuti ziso is part of the hand and the hand is part of the eye. Yes. Achisika Mwari bhodhi yakadazo akatoparidza vhangeri but yokuchikura kusvika pausvika hauna kumboinzwa vhangeri yacho ichirarama pauri every day. Yes. Uchitoita zvakaparidzwa naMwari but usingazvinzwa kuti Mwari ari kuparidza neni. Hallelujah. Amen. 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 Kutoona ruoko ruchinoenda kumunda wobata badza kudai kwakusakura kudai musana wakabhendawo maoko achishanda kudai. Amen. Amen. Ruoko rwozodzokera kumunda kuya runotemha muguru wechibage rwuya rwogocha ruchitocha. Amen. Yeah. Chaibva chibage mukwene mwene womuguru wakanaiso ruoko runongobata mumaoko naiza kuti ndikabata toparara ndakabata. Yeah. Rega ndipe mukomana. Hallelujah. Amen. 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 Saka ruoko nekuchenjera runoisa kumuromo Yes. kuti oyo. Hallelujah. Tigadzirisire zvinhu izvi zvidzoke kwatiri. Muromo unongoiswa mukati vakomana vadi kuita Wait a bit. worova wokanda pakati apa uyo worovera apa chodzika uyu vakomana vari mumwe voti mauya zogayiwa zodzokera kuruoko. Mabhenefiti eruoko waona ukaramba rwabata muguru wechibage runoora rwakaubata. Ipa muromo wodzee zviende mudumbu zogayiwa zodzoka kwauri wokura muviri worarama wese. Yes. Ndo zviri mamembers of the body of Jesus Christ izvozvo. Mukaona musingadaro muchechi hamusi mamembers ebody. Hallelujah. Amen. Isu tose tiri muviri mumwe chete muna Kristu, mumwe nomwe ari mutezo wemumwe. Yes. Verse 6. Verse 6. Tine zvipo zvakasiyana Tine zvipo zvakasiyana patakapiwa nyasha napo. patakapiwa nyasha napo. Kana kuri kuprofita, Kana wapiwa chipo chokuprofita ngatiprofite zvakaenzana nekutenda tiprofita kwedu. zvakaenzana nekutenda kwedu. Kana kuri kushumira, Kana kuri kushumira ministering ngazvionekwe pakushumira ngazvionekwe kwedu. pakushumira kwedu. Kana kuri kudzidzisa, Kana kuri kudzidzisa teaching pakudzidzisa kwedu. ngazvionekwe pakudzidzisa. Kana kuri kurayira, Kana kuri kurayira pakurayira kwedu. ngazvionekwe pakurayira. Unopa, Anopa ngape nomwoyo wose. ngape nemwoyo wese. Uri mukuru, Ari mukuru ngabate nekushingaira. ngabate nekushingaira. Unoita ngoni, Anoita ngoni ngaite nemufaro. ngaite nemufaro. Rudo ngarurege kuva nokunyengera. Rudo ngarurege kuva nekunyengera pakati pehama. Vengai zvakaipa, Vengai zvakaipa namatirai zvakanaka. namatirai zvakanaka. Kana ruri rudo pakati Kana rwuri rudo pakati pevatendi dananai norudo rukuru. dananai nerudo rukuru. Pakukudzana, Pakukudzana tungamirirana. kuti vatungamiri vanokudzwa muchechi. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Saka vari kunzi kudzana yava vari kunzi vakudzwa ndo vaitaurwa naPauro pona Timoti achiti muimba huru hamuna midziyo yesirivha kana yendarama chete, Yes. asi mune mumwe matanda mimwe yevhu. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mimwe inokudzwa nemimwe isingakudzwa. Yes. Inokudzwa ndeipi? Ndo vanotungamira. Amen. Amen. Unonzwa wotaura kuna vaTesalonike kuti vakuru vanobata kereke zvakanaka ngavanhu vakafanirwa nemigove miviri, zvikuru vanobata pashoko napakudzidzisa. Yes. Ngavakudzwe ivavo. Chapter 13 ayo Hebrew verse 17. Inzwa ataura pakukudzana tungamirirana akutaura kuvaHebrew manje. Amen. Hallelujah. Chapter 13 verse 17.
verse 17. Yes. Teererai vatungamiriri venyu muzviise pasi pavo nokuti vanorinda mweya yenyu sevanhu vanozobvunzwa pamusoro penyu. Saka vatungamiriri vaya kana vatungamirira chechi havatungamirire panyama, havatungamirire pazvinhu zvenyama, vanorinda mweya yevanhu nokuti vachabvunzwa pamusoro pemweya yevanhu ivavo. Amen. Amen. Haleluya. Mutungamiriri wechechi kana ari wechechi yaJesu achabvunzwa pamusoro pemweya yevanhu vanga vari muchechi. Ndosaka Jesu aipa mufananidzo uko kuti kana munhu aine makwai 100 rimwe chete rikarasika kudai, asi ye99 here kuenda kunotsvaka 1, kana akariwana rakavhunika haaripembereri, akauya naro akaritakura pachipawa chake akasvuurisa mudanga mune dzimwe. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Apa fana kuwana anorashika ivava. Vanorinda mweya yenyu vatungamiriri vechechi, kwete vemasangano avakatangana. Vaya vari kuzvirinda ndovafudzi vanozvifudza vakarwa naJeremia kurwira matumbu avo chete. Imi havana basa nemi. Haleluya. Amen. Ukangova mari zvavo zvaita was stay blessed. Munhu wari kuti stay blessed ari kugara pai, zvaakupa mari aiwana kupa, auya naye Yesu akupa aitorepo, anoshandepo, haana basa rekounoshanda chaanogoda kuti waine mari here chete. Yes. Nyangoda kanoponda munhu kudzinya munhu bato munhu huruweki kweikwete ukaine mari yawatora pahuruweki ukasvika pamufundisi vanokuti stay blessed, haana basa rekuti kurarama sei, haasi mufudzi wemakwai iye. Amen. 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 Haleluya. Amen. Muranda nomuranda haana hanya nemakwai. Yes. Verse 11. Verse 11. Regai kuva nousimbe pakushingaira. Regai kuva nousimbe pakushungaira. Pisai pamweya. Pisai pamweya. Batirai Ishe. Batirai Ishe. Farai patariyo. Farai patariyo. Tsungirirai pakutambudzika. Tsungirirai pakutambudzika. Rambai muchinyengetera. Rambai muchinyengetera. Govanai navatsvene pakushayiwa. Govanai nevatsvene pakushayiwa kwavo. Hakuna munhu anotenda anofanirwa kushayiwa chekudya kana chekupfeka kana pekugara. Hakuna. Zvipo zvinouya kuchechi hazvisi zvamufundisi. Zvipo zvechechi kuti zvione kuti hapana here ari kushayiwa, hapana here asina chekudya, hapana here anodaro asina pekugara, abhadharwe rende apinde mumba. Ndobasa rezvipo zvinouya kuchechi, hazvisi zvamufundisi. Mufundisi ane sheya yake yaanopuwawo ndoyakanzi double portion, asi ava vese vanobatsirwawo nechechi pazvipo zvinouya kuchechi. Saka vanoitsika yekuti zvipo zvikauya zvotorwa namufundisi havasi vafundisi, havasi vafudzi mumakwai, vafudzi vasina kutendeka. Vafudzi vasina kutendeka mapere. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Govanaine vatsvene pakushayiwa kwavo. Ari kungodzokera mashoko ari kune mabasa. Hakuna munhu aiti changai nacho ndechake nokuti anga aine mwoyo mumwe nemweya mumwe. Hapana munhu aiti changai nacho ndechake akasiva vakati zvose ndezvavose. Vaiva nedzimba kana minda vakatengesa vakaine mari vakaisa kuapostori, mumwe nomwe akagoverwa paakashayiwa napo. Vapostori havana kutakura mari kuisa kumba kuti ndiri man of God. Papasina mamonya pamara. Amen. Amen. Pakusina mamonya aigadha mari sezvatakuona mazuva ano zvokuti ukabvisa chipo chako ukakanganwa kutora chenji yebhasi kuda kuzodzokera kuwapedza kubvisa hakuchadzokereki. Kwane mamonya unzwa kuti wakundirambidza kunotora asi pandaenda ndawandivhurira undende. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Yes. Itirai vaene rudo. Itirai vaene rudo. Ropafadzai vanokutambudzai. Alright. Kana shoko rati ropafadzai vanokutambudzai, mudondo mune shoko rokuti back to sender. Kuda kuti vanokutambudza ngavatambudzike. Yes. Muroyo wako anofanirwa kufa. Ndinoti judgment night nhasi muroyo wako ari kudii? Ropafadzai vanokutambudzai. Uyo ari kuti muroyi ngaafe. Saka takutsvaka kuti vanhu vaMwari ndevapi, tinoona vari ava here. Azviite. Kunzi nyararai musataure chete. Amen. Amen. Musatuka nawo machechi. Iwo achiita izvozvo. Ndakanzwa musoro achiti back to sender. Ndodzorera kwazvakabva back to sender. Shoko rinoti musatsiva zvakaipa nezvakaipa. Yes. Kuda kuti musaite back to sender. Amen. Nokuti kutsiva ndekwani?
tiko mwani. Haleluya. Amen. Ameni. Amen. Hai. Saka unonyatsoona wega kana wavhurika ure kuti zviri kuitwa mudondomo zvese munenhema. Vanhu vakaunganidzwa munhema. Kunyange zvaane makore akawanda. Kunyange zvaane makore akawanda macenturies. Si nhema. Asi inhema. Haleluya. Amen. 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 Ndangachionga imwe nyaya yangu amene ndechokwadi yakadii. Asi ndaiyerenga makuseni. Yekuti kuchechi kwaprofeti kwakabiwa 571 mahard drives anga akalodwa maprophecies akaitwa naprofeti kubva 2013 kusvika nhasi akabiwa ese. Asi zviri kufungirwa kunzi it's an inside job. Saka mapurisa akucha investigate kuda kuti munhu wamwari akaisa nyaya kumapurisa. Mweya hauna kumuudza kuti zvakabiwa nanhingi zviri pakati akutotitsvagireyo. Ndaiona nhasi yatokumapurisa nyaya ito investigate wanei profeti adzima haasi kuziva kwakaenda mahard drive akabirwa kana mbavha yacho haasi kuiziva asi muprofita. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Hanzi tiri kudaro nekutoziva kuti evidence yeprofesa haidiwo koti. Mamboenderei kukoti. Chapter 6 yavakorinto yechipiri inoti musaende kukoti. Tonganai muchechi mumwe mugadzisane muchechi mumwe. Saka koti muri kudei muchechi ndo munodiwa evidence yeprofesa. Profita kuti akaba ndoumwe mugadzisana muchechi. Munonyepera vanhu munoprofitai mabirwa profitai. Wotaura zvezvo kuti zvichazaitika 10 years tukamukiri zvabiwa izvi. Taurai pazviri vakomana vaende kutora Pakupedza nguva muenda ukoko. munyepera vanhu vamuchitaura zvinhu zvisingaziva kuti zvichaitika here kana kuti hazviitike munzi muri kuprofita. Izvi zvabiwa izvi ende sei zvabiwa wakadii kuzova pachabiwa. Amen. Ndovana TB Joshua asingaone kuti chinhu chandiri kuwaka chichauraya vanhu ichi kusvika vanhu vafa. Watozira kuprofita vanhu vatofa wakadii kuzoona chichauraya vanhu. Maprofita zvekuAmerica watadza kuona building yako iri kolapsa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mashoko andakazotya akataurwa napastor vaitaura nyaya yacho vachisimbisa vatendi vemuchechi iyoyo vemusangano iyoyo kana kuti vekambani iyoyo ndo vaisimbisa. Amen. Amen. Hazvinotyisa. Hanzi ndiri kukurudzira vatendi kuti have faith in the prophet and have faith in the church. Things will be normal.